Alright. It's okay, Gogo, it's okay. Ndinovimba muri Zimbabwe iri kunzwa kuchema kwamuri kuita nerubatsiro rwamuri kuita dai mukomana uyo awana kwekuenda asudurika kuti makutyira upenyu upenyu chokwadi kuti anogona kuita zvese zvese. Saka ipapo munotoona kuti apa adhakwa manje nekuti kana ndizvozvo. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy patinokunzirai nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets esocial media. Nyaya yandaiva nayo muzuva ranhasi inyaya yaGogo vadai kushungurudzwa nemuzukuru wavo uyo ari kutora zvinodhaka, ari kuvatukirira zvinyadzi kubva kumakumbo kusvika kumusoro pamwe chete nekudzinga Gogo pamba. Muri Zimbabwe ndisingapedzi nguva sarai muchiona video iyi. Tisi tine nyaya dzinopisa, dzinosvisa, dzinorwadza. Iyi inyaya inosiririsa. Tiri musakasaka chinozvinzwira. Kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe, kukomenda nokulike zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu. Thank you so much. Tosangana mune mamwe manews update. Alright. It's okay, Gogo, it's okay. Ndinovimba muri Zimbabwe iri kunzwa kuchema kwamuri kuita nerubatsiro rwamuri kuita dai mukomana uyo awana kwekuenda asudurika kuti makutyira upenyu chokwadi kuti anogona kuita zvese zvese. Saka ipapo munotoona kuti apa adhakwa manje nekuti kana ndizvozvo. Kana anopfuurira kuenda kumba kwake aenda kuimba chakati chako achitukirira kubva kutsoka kusvika kumusoro, kubva kumusoro kusvika kutsoka, achituka zvinyadzi zvisingaiti. Panharaunda apa kana mukabvunza vanokuudzai anotuka zviri kutorwadza. Takumbokurukura nyaya yakasvika kwandiri kuti imimi makusvika pakugara kutadza kugara pamusha penyu nokuda kwekuti muzukuru ari kutora zvinodhaka, ari kutora mutoriro. Zvakatanga sei uye muri kurarama sei? Kutanga kwazvo zvakatangira mwana uyu ndakamusirwa ndofunga ane 3 months kunge 4 months. Ndikamuchengeta akakurawo akasvikawo form 4 akazotangawo kuenda kubasa. Saka aenda kubasa ndokwazvakanotangira manje ikoko akatombogara, but inini manje handinozoverengawo kuti ko dheti raaenda kupi kubasa rinyorwe pasi. Izvo zvese hazvina kumbopinda mupfungwa. Ndizvozvo. Saka iye ndotozonzwawo nevanhu vaakutaura vachiti iye aitotaura achiti ndaitora zvinodhaka kuti ndiite sei ndigone kutungamira chii vanhu pano pakambani kubasa kwanga achishanda ikoko. Saka ininiwo hapana zvandanga ndichiziva. Oraiti ndokuchisoya kuno kunge ndobva azoti mumwe musi akupinda naiti iyoyo. Panaiti apa ndopavakamudzora zvikachinzi mwana uyu ati ndiri kurwara nemusoro saka ngaambogara, kubva amusiya. Ndobva vamusiya kudaro. Mangwana acho ndopaakamuka makuseni achibva atanga kutsvaira mumba make. Ane rumu yake yaanogara pamba penyu ipapo. Pamba ipapo tsvaire ndobva atungidza motoko. Apa inini handisi kuziva kuti moto uri kubvirawo ihembe dzake dzaari kutopisa. Akutopisa hembe dzake, apisa hembe dziyedze. Alright, inini ndiri kuona chihutsi ndikati imi sekuru kune moto uri kubvira kuseri uko. Kwaiye ndobva vapoterera kuti vanodini, vanoona kune moto, ndobva vaita mahweke. Iye achibva uko sekuru vari kubva kubva vavasaidzirwa ipapapo. Sekuru wake kubva sekuru vaivasaidzirwa kubva vadonha. Saka vadonha kudaro vanhu vakazonge vakudzimawo moto nemvura vachitsvaga chichi vachibatsira kuti vadzime. Inini ndatorwawo ndakutonzi ngatiendei naye kupi kuchitungwisa. Kureva mukomana uyu? Kureva mukomana. Akada kutorwa nani manje kuenda kuchitungwisa? Aiwa ndevamwewo paraini. Alright. Kuchitungwisa kwanga kuri kumapurisa kana kuti kuchipatara? Kwanga kutori kuchipatara. Saka kuchipatara kwacho hapana chakafamba, hapana chakabuda. Ndobva tadzoka. Alright, tadzoka kudaro mwana wewe akabva atangazve ndokudhirisa imba. Ranga riri gore ripi ikoko? Igore rapera. Alright, 2025. Alright, ndizvo. Igore rapera. Adhirisa imba kunotori nebwesika yakatodonha
imo machona manga muchitoriwo nezvimasimbi zvasekuru nezvimwe zvavaingochengetawo aiwa akadhiginura masebhestazi ese achidonhedza achipwanyika. Zvakanaka izvo kutarisa basi kudai kundoita sei pamba ipapo. Zvino kubva kwazouyawo vamwewo vabva vauya zvikanzi kochiko, ndikati ndozviri kuitika izvi, ndozvaari kuita izvi. Aiwa handina kuwana chandakabatsirwa ndicho nenhau yekuti inini wachonawo handina kumbowapira nyaya yese semapira andiri kukuita izvi. Ndiye kubva mwana waye apisa mbatya, adhirisa imba, apinda mukati meimba nekunodhirisa mukati imomo mahodhropu akakwachurwa, masofa ndobva anomisa, matebhuru abva azopwanya pauya zvino sekuru vai handiti vadonhedzwa paya vatsemuka bhonzo. Ndobva kwanzi endai munotenga simbi, ndokunotenga simbi. Zvakanaka, sekuru vaiswa simbi ndokunobuda muchipatara, vauya kumba uku ewo vagara ratodambudziko iri. Ndini ndakungobata basa iroro svikira nawo sekuru vakazonyarara. Ehe, kunyarara kushaika kufa uku asikana sekuru vafa. It's okay gogo. Ndozvo zvinorwadza ndi Shnararai. It's okay. Alright. Torengo. Saka ni zvadaro sekuru vashaya. Sorry gogo. Right. Saka ni sekuru vashaya. Tasara miga. Ndine vazukuru vangani vanga vari vatatu ka, ndingangoti nanhasi vatatu varipo pamba ipapo, varipo pamba inini wechina. Aiwa takwana takadaro. Saka handeende pano mwana uyu kuti izvo makuseni akamuka. Aiwa anotuka handei kana kutiwo masikati anenge akuzobata zvekuti akwanise amheno zvaanenge achingoitaitawo. Kwakuchitora chikorobho chiye chinonzi chikorobho chekuzoresa kobhura chiya. Ehe, ichocho onama imba yese kunama nekobhura iyoyo. Iye dhoo rake ririse papa uku ndokufurandi kwakunama ipapo. Oraiti ko izvi uri kuzviita sei? Aya unotaurirani? Hapana. Otuta mashanga weyaronga pafurandi ipapapa. Naiwe bhisaka zvinhu izvi ko uri kuita sei? Aiwa ozoona nekufamba kwenguva kana zvabengenuka manje akutanga obvisa mashanga zvaenda zvinhu zvi. Saka inini wachona ndakati zvino ndingainyarara here, rekidzai nditaurirewo chii, nditaurirewo vamwe. Saka ni vamwe wacho kuburikidza navaya vari kunzi kwaita nhamo uko, ndo vakazototaura pano vakati hai ndo chimiro chiripo. Saka ndobva ndazoona pasita vachitozouyawo vachindiudzawo, asi dambudziko riripo nderekuti chokwadi ndakamusungisa kanokwana kuita katatu kumapurisa uko. Polisi ikapedzisira yotaura kuti kunene ndoda kuti imimi titonge imimi chete nemwana wenyu yeye. Ndikati manje ndoita seiko ndiri kuuya kuno kumutemo ndimwana ndoita sei? Ndoraiti arara ikoko. Nyaya yacho manjika zvikachinzi ngaaite sei? Zvikanzi ngaambogara ipapapa mazuva mairi. Oraiti wachibva wazomuendesa kukoti kuye mubva ndanomusunungura. Ndikati musunungurei? Ndobva auya kumba. Imi chawagona hapana ipapo. Ndobva ndanoisa futi petruru. Maiwe. Kusvika kumba uku ndimi makandisungisa. Yatanga. Ndimi makandisungisa pese. Masofa yandini ndakatenga. Tebhuru yandakapwanya iyi imari yangu.
ndini ndakashanda ndikatenga. Ndikati kwenini ndakakukumbira ere kuti tenga tebhuru, tenga masofa. Handiti ndiwe wega, kwenini ndakakurera. Ko zvinhu zvangu zvawakaparadza. Uri kutaurira mhepo. Zvinopinda nekuku zvichienda nekuku. Aiwa. Izvozvi kutaura kuno. Gogo. Ndiri kurwadziwa nezvaari kuita zvacho izvozvo. Achiri kungoita zvekupwanya zvinhu izvozvo. Zvekupwanya hapana, akamisa zvekupwanya, achapwanya chiimba akadirisa. Apedza kauku. Saka iwe manje bva pano. Saka alright. Paanenge achiti mimi bva pano anoita sei? Anenge abva kaiko kuchishedhu. Kokune kuchishedhi kwaanoenda. Kunotengeswa ameno zvaanotenga ikoko kwachona handizivi kuti pashedhi kana mudzimba. Saka mari yekutenga zvaari kuiwana kuti panondinetsa kana kuti panje anenge achiputa handizivi, handina kana ruzivo nazvo zvinhu izvozvo. Asi kuti akauya kumba kuti nditi nini paakapunza tebhuri akandisairira zvakare. Zvakaita sekuru paya kuda kusendei. Andisairira ndichibva ndadonha zvakuti dei ndakadonhawo pazvipikiri izvi ndingadai ndakatokuwara. Paunenge saka handina kuzokuwara zvangu, asi ndakadonha ndobva ndangoitawo kauchenjeri kekuti ndakangosumudzawo makumbo angu zvangoitawo zviri naniwo. Handina pandakakuwara. Haana kumbobvira akandirowa kuti nditi akandirova, haana kundirova. Asi zvinobuda umu make nekushambadza nezita rangu kutorinyangadza mune zvakaipa, pasina kana chandakamubatira chakaipa, pasina kana rutadzo rwandakapara. Uyu mwana wemusikana kuti mwana mukomana? Mwana uyu mwana wemwanakomana. Asi ipapo pachona mwanakomana mwanakomana wachona akafa. Mwana wenyu? Ndiye wangu mwana ane mwana uyu. Alright. Ndokuzotora kwamakaita paakashayika. Mwana uyu ndobva handiti ndandagara ndatomusiyirwa baba vacho vachiri vapenyuka. Obochongoenda namai vanga vasiyana. Vanga vatosiyana. Mai vauyawo nguva dzavo usiku, baba unovhunza kuti ko muri kubva kupi neusiku huno. Apo kandopa yakatangirawo nyaya yavo. Ndopakazonzi nemurume inini ndakutakura mwana wangu ndokuuya kusvikoti sekuru mwana waini ndikati aiwa kaini handikwanise kumuchengeta, mwana achiri mudiki. Zvikanzi aiwa hazviite, chengetai. Ndokubvuma kwandakaitawo kuchengeta mwana uyu. Hama dzamai vake handina kumbovaona kusvika pazuva ranhasi. Tingangoti ndamai nini wekurutenga vakatombouyawo mumwe musiwo. Aiwa iye wachona achibva ango handaiziva kuti ndine ndakaziva kuti ndo zvazviri zvingadai zvakatoti panguvayo. Zvino handina kumbozvitora kana kuzviisa mupfungwa. Ndakangoti dzimwe nguva pamwe chikungotaurawo. Amai nini maakundiziva nhasi ndakura, ko nguva yese mamuri kupi? Ani mazvona. Saka ndo chiitiko chacho ndozvakaitika. Saka apa inini wachona pandamusungisa katatu kese handina kumboona kuti zvinhu zvacho kana iye aitotaura ega nokuti mazvaonaka kutyira paupenyu hwangu kakutaura chokwadi. Chishuwiro changu ndechekuti mwana uyu deno angoenda kunokamurwa izvozvi zvaanotora izvi. Atora kudaro, atorwa kudaro, aenda ikoko aine zvokuti adzoke pamba kwete. Hamuchada kuti adzoke? Kana pamwe anodzoka anaka kagogo. Akadzoka anotangidza futi. Ndadzidza kubvawo pamashure kapa. Handiti muriona pane pamataura gogo muchiti mwana uyu kundirova hake hakusati akondirova bhati zvinobuda muromo. Ndezvipi mashoko aanotaura ekuti mega munosvika pakukatyamadza kuti maakutyira upenyu hwenyu? Aiwaka anotaura kuti izvo ndinokuuraya, imba ndeyangu iyi, panoti ini ndini wachona pano, saka iwewe wachona urichi iwe chakadai chakadai chakadai, achituka zvinyadzi zvega zvega. Achituka imi zvinyadzi? Zvinyadzi zvega zvega. Kana mukaenda kunobvunza next door ipapa kana ipapa kana ipapa kana ipapa vanokuudzai kuti aiwa. Pane dzimwe nguva ndinofamba navo vana ava, handiti vairi vasikana, ndinotovatyira futi kuti anogona kuzongoharasa nekuti kumhanya asina kupfeka ruwanze urwu, asina kana kupfeka, akashama. Ane makore mangani munhu watotora nezvake? Ane 26.
26 years. Saka na zvakwidza nasina kupfeka anomhanya. Aiwa, zvoti kuti nditi akangozviita kanokwana kuita kunge kairi kunge katatu zvinhu izvozvo. Saka inini ndakazoona kuti bheta ndifambe nevana ava kana ndaakubuda. Saizvozvi so ndavati inini budai mumboenda unotamba uko. Kana ndaakuuya pane makore mangani vasikana vadika? Uyu mumwe wacho nari form 1, mumwe uyu ari grade 4. Alright. Kukunjinzwa ini ndichitanga kunzwa nyenyu chaita kuti ndizokurukura nemi. Vacho kuti mimi gogana pamba makuchika kugara. Saka muri kurarama sei, muri kudya kupi, munoswera sei nemunhu kana kuti munorara sei nemunhu? Kurara usiku wacho nini kazhinji handirari. Ndine ndakasvinura nekuti nguva dzake dzaanozopinda ndinotya kuti anogona kubata magetsi kana kuti semunhu akabata pachimita box apa akabvisa roko ndakakiya ipapo nekusunga. Saka akabvisa pamwe anogona kuti dhingurira nekuti aitombotaura kuti munogona kuputikirwa mukati imomo manzwa munofa murimo mukati umo nemagasi enyu amunobika nawo aya. Ani manzwa ndiri kutokuudzai mazvinzwa munogona kufa. Saka inini manje vana vevaridzi ndachengeteswa sarai nevana vava. Inini manje ndakutotya ipapo kuti uraiti kundikarara. Hamucharara usiku? Usiku haucharari. Masikati kukaedza kudai kunaiwa. Dzimweni dzenguva ndinotobuda kuti ndinoswera pachinhingi apa pane zvekugarira pamusawo apa bhairaita apa. Ndoswera hangu ipapo ndogara. Ndozongotiwo regai ndidzokere kumba, ndoenda kumba ndosvikomuona aripo kana kuti pamwe anenge asipo. Kana aripo anenge ndofunga pamwe chinenge chabva manje chiganda chechi oti zvoko pane chekudya here. Saka hupfu ndaishandisa hupfu hwakanga hwasara panhamo yasekuru ndo wandaibika iwo. Saka yezvino hwapera hapasisina. Saka ndainokorawo ndichibika pamwe vamwewo wane tsitsi wongodaiwo wane mavhejiwo zvichingoendawo zvakadaro. Saka handina pandakasvikoti pfurugwada ndauya ndipewo chakati. Ndongoti hatizazi koro ngatigarei. Pamwe tinobuda toenda kwachigowanyika kungofamba pasina kana chiri kufambirwa. Kuri kutiza mukomana. Saka mune vamwe vana here vapenyu? Vapenyu varipo vairi, mukomana nemusikana. Vari kutiwo chini nyaya? Hapana, kana dei vanga vaine zvipenyu kana kuti dei vanga vachi. Handiti muri kuona apa ndiri ndega ndakadai. Ndiri kuona. Ndiri ndega kutaura chokwadi. Chero mukauya nguwai ndiri ndega ndakadai. Hapana kana dei akada kutema kana akada kukurova chokwadi ndinongorowa ndiri ndega ndakadai. Hapana kana haripo kana mumwe chete. Chekudya chacho chonditambudza. Nyararai gogo. Nyararai. Mutero wemba kuchikoro ndaimboenda kumadhumbi ndichirima panguva yandaitomboendesawo kuJMB. Asi handinombobvira ndakaenda vanhu vari kuita pati nawo ikoko vachitora vachinotengesa. Inini kuno ndiri bhizi nemukomana. Dei zvanga zvichibvira Mwari ndibatsireiwo ipapo. Jehovha ndibatsirei mwana uyu aende hake kwaanoenda achisusukidzwa nebasa chete. Achisusukidzwa nebasa nekuti dambudziko randaona apa pamwana uyu. Agotora matombo usiku hwese. Handizivi kuti simba racho rinenge rambobva kupi. Otakura matombo oenda kunomaronga. Handiti fenzi kai. Woisa ndakandabvisa kuseri uko ndichiti zvino zvimabonga zviri kuzvarira apa regai ndibvise zvinhu izvi pagari pakachena. Iye kwakutotakura matombo kuenda kutakura huni dzanga dziri ipapo ka. Ndakadziti nini dzingazonaiwa nemvura. Saka iye manje akutoturikidza ndo pastezi pake apa anokwira agotarisa kurodhi. Ifenzi inenge yakadaiwo. Oronga matombo ake apa mamwe acho akarongwa futi. Kunze kwegedhi kwakarongwa zvidhina. Pane chistubhu chakabudikira kunze kudai. Saka
zvega zvinetso zvisinganzwisisike, asi dzimwe nguva pamwe munotombotaura gogoma mukase maswera sei, kunge munhu kwai chingotiwo zvauya zvakezvo. Arowato rake zvinodhaka zvakezvi. Aiwa, tinotenda gogoma kutendera kuti tikurukure. Tinovimba muri Zimbabwe iri kunzwa kuchema kwenyu, uyezve nenyaya dzemadrugs idzo dzapararira munyika ino, vana vari kutora zvinodhaka zveshuwa gogo. Tinokutendai, tinongoshira kuti muri Zimbabwe vanzwa kuchema kwenyu. Ndatenda gogo. Ndotenda hangu, asi chikumbiro changu ndechekuti chokwadi chandinacho mukati memwoyo wangu ndechekuti mwana uyu ngaabude, atorwe, akanga aenda kwaaenda kurihabhu, kana kuri kurihabhu ngaamuwanzire basa, vakamutsvangira apa wopedza ipapapo womutsvangira futi uko zvichienda zvakadaro. So kana kumapurisa chaiko kwakanzi munofanirwa kuuya ne120 yekuti iye aitaura kuti ari kuda kuuraya gogo, saka faindi yako ndiyo yacho nawo chapike chienda apatsoka. So handizivi kuti kune mapepa achauya kana kuti zvichafamba sei, handizivi. Aiwa, tari kuzvinzwa muri Zimbabwe gogo kuti mukomana dai ambosuduka kuti makutyira upenyu hwenyu. Ndiri kutyira upenyu hwangu nevana vandinavo vadiki ava, ndiri kutovatyira. Ndinotenda chaizvo, chokwadi maita basa, maita basa mazvita.